mombe dzega $400 each times 12. $400 by 12. 4,800 madanga. Chatora 4,000 matsvakira ikuno ari kutoti matsvakira ikuno ega i2,500 plus zviri uku zvinobva zvaendawo kuma 4,000 kuyo total ye8,000. Matsvakira ikuno ega changaniro 2,500. Saka already ndikati matsvakira ikuno plus danga yatove 4,800 plus 2,500 yatove ma 6,000 something. Yato 7,000. Matsvakira ikuno nedanga i 7,300. Saka zvirosvikawo ma 8,000 neizvi zvinana majasi izvi zvirosvikawo ma 8,000 something. Asi nyaya huru iri apa. Aiwa, kutorasika pfungwa dzangu dzatacha. Ngekuti ndativhirikidzira ndapfungwa dzangu dzatacha. Kana kwendakaenda kunharaunda kana muchiti mimi mavhiringika ngachifamba bombo dzichiti vamwapata namupadanga apa umwe 400 mombe imwe isusu tichitonga manje hatichadaroma tichitonga zvimwe zvise tinowirirana padanga apa toti mombe ngaichite 300. Hadipo kwanisaka 300 by 12. 3,600. 3,600 plus matsvakira ikuno makati 2.5. Yamari 3,600 plus 2,500. 6.1. Yaita maybe 6,000. 6,100. Okay. Magwele plus 50 manje. 6,100. Oh, ndokunasvika. Pamazokate kumazokura kumombe. It's about 300 each. Mombe imwe 300 dzatofuye chamari. 3,600. That's about 3,000. 600, but 3,000 each. 3,600 total. Saka tiri pamwe ngepapi futi pamwe zvekuita Tsvakira ikuno nezvimwe zvine mataura hazvino zvekwanisa zvatoita asina ndatoitsira danda. Ndakuchiona mutemo wenyu uya pamatsvagira ikuno apa musingatotudorere tifambe neprice chaiyo Kuti zvipere tisazodzoka 15 amapudzi
pamatsvakira ekuno hapana madorire mungaite here apa 2500 ndobvisa 500 yosara 2000. Koti muno utonge munhu unoita batane rufu akasara anangana Watatu. vamweni vanhu vari muno tikabvunze kuti munorota sei amwe anopfuura pa3000 matsvekere mamuzviziva ndinoti munga musati bata mambo aendepo atitonge zvekudzvanyirire munhu totonge justice atidzvanyirira kwamba atidzvanyiri makosi totonge justice saka amakosi pamwe macho nyinyi kuti mati matsvakere enyu asvite 1500 tapisa 1000 1500 plus 3600 ekudanga tichade kututsire zvimweni Plus 1.600. 326 plus 1500 3,100. no. Mati 326 yekudanga 3,600. plus 1500 5100 what else plus 208 plus 200 dollars 120 156 350 210 $50 $110 1,276. 1000 276. yeah Okay, 176 1176 plus plus 5,100 plus 1,276. 6,376. 6000 376. makwarere $6,376 ndo mari yekupedze dambudziko nezvese zvazvo zviri pamapepa. Tingati tapazwa Changamire, ndinangovhumawo pana Changamire zvezvino ndikavhuma, asi zvimwe zvese izvi hapachina penichakwanisa kugura kuti zvana maizvo macho akanga akabereka vana vakashayika, mai futi akanga akamirira futi samai vakashayika futi akachazviro, saka zvamai zvone zvese zvandichakwanisi kumirira mukoma wangu futi anga akashayika, saka ndati ndambovhuma panditaura Changamire ndambozwa, asi zvimwe zvese izvi amapodzi zvese zvinhu zvandatotora nezvamai zvacho nemafiga aizaipo baba. Saka mari yauya inini inozotarise pepa ribaba kasi $50 mopfudza zvakanaka. Masoko ndanzwa Changamire ng'ombe yamai munhu ape 300 iri kwezi. ane studio yamai, pane studio yamai ine mari yayo machare yacho ine mari yacho dzaisepo zvaisepo baba Zvakanyorwa.
totaure masa tutie mai tutie mai $300. 300. munotondozviona ivo zvichada pa 6,000 izvo paufa achikumbira kuti muri gamuchire midziyo yatiguriwa yakasara tichibhadharo obviso mombe kana 5 tiri kuroora kuti pedzeka 1 zvinhu zvisingagoneki nokuti pane zvakana chida kuzoitwa tichada kuzoshongedza rinda iri tige tichibhadhara futi dzimwe kusvika pachichazoshongedza rinda pamwe danga tinenge tapedza nyaya yakareba nyaya yakareba Awa ndiwo ane chikumbiro chekuti zvawambori nemombe 5. nyaya yakareba dai dzanga dziri nyaya yekuti munhu ari upenyu ino nyaya yakashata kuti munhu iri kutonga munyiri munhu wakafa kuti zvidimbu zvisiro muchazondosvika kunga kuhwandirana tikati ana vambudzi ine motore zviro zvese muri kuoya kodingly kuzvinoitwa kwakupoye zviro angazviita ane komandi iri isusu imwabva mazoenda kwakoti cho gara manje kweti chakapera tidaro inoita tiatonge dzakawanda tani Zvinogona kuita idzi mombe 5 idzi dziripi mombe 5 mari pane kwayakachengetwa inokwana mombe 5 nemutongo wakonzi ne300 inodai muri kufamba imimi muri kutaura kuti Changamire panapa tine mombe 5 dziripo kwayakachengetwa kwacho inouya rini kuti achikumbira kuti taiuya nayo nemidziyo asaende kumidziyo zveyamutasa tati mombe 5 kwadzakachengetwa maiti dzingauya rini vanga kuenda pakanaka ndopandandati chatovaziva munozodaro manje kati mudziyo yauya midziyo iyi kuti tichine zvekutaura isusu ndaona kuti vanhu akarashika handiti tsika dzacho dzinonyaya kubhepi dzinonyaya kubhepi kuti munhu akamwe poison ozi ngaarapwe nezvidziyo zvake zvakabhepi tinoziva kuti munhu akazvisunga hapinde mumba kunokoswa from outside asi zviyo zvake zvese akasiyana nepfuma dzeng'ombe munoreka kana mabhasi mabhazi manoreka unotaura zviro zvisipo mengi kunoti basi tinosvika yekuti haapindi mumba kuti zvisazoti hazvinongwani asi zviro zvake zvinokoyiwa kuhama dzacho zatotore pfungwa yekuti hai chakadai chirozai kunyibuka kuna mwana anodosandukukotora no that's not it handizvo nemiwamakozini zvemama kaita ini handizvibocha mene handizvombocha munhu kana mwaburirwa ngepfungwa dzakatarezezi musikazivi chekutaura munoenda kuna anoziya obatsira mazwai tungamira zvakakurire mutaundi ndo mhosva yauye mumushasha ino izvi tinoda kuti muende pamwepo kuitire mangwana zvisazoshupa pa munhu watofi zvakanaka pfungwa dzake dzekutofunge kuti ndaakufa kwautaurire munhu kuti ndaakufa kwakurara akachengetwa dakara kwakutofa kwakuti ndamwe poison munazozvesitimenai mukapatsvaka imi mari macho hamupaone kuti there is something here kuchema kwawo ngaunze mari yese
andina kwendinozoatsvakira Amapudzi. Nekuti changamire pamusoro pazvo zvamuri kutaura handizaoni. Amapudzi. Shoko rataura Changamire kuti varume wacho mukapatsvaka. Taiti Changamire akati muende pamwepo. asi anga atombopabuditsa Ngoti haazombopatsvakawo pakuti chakauraya munhu chii. Umwe musi chinodzoka. Saka tongoti muende pamwepo. Ende tazotozwa kudaro tichada tozotsvakawo kumboti chiinyi uyu ari kutaura idi kuti mukadzi waidi ndiri kuona akuru angu andai tombotsvaka kuti chiinyi akuru acho aimbobve papi. Saka ngatimbotsvake upamwe. Alright, inini tanga tiri kuti tofamba tiri kupinde kuna Mutasa. Tutsire ng'ombe dzenyu. Tutsire ng'ombe dzenyu. Handisi chengatenga chisava papi. Ngatiendero 7. Dziite 7. Dzikaita 7 handisi chenga vanogamuchira here midziyo. Tinomhanya pa. Nyaya yamudare munopa chewana haiperi. Kuti mimi mukasaita zvinodiwa ndeamapudzi anodzoka pano madare timangu ndauya pano ndode pfuma yangu iya kuna anhu angu aya mwaona mobatwa asi kuti mukaende Jupe munodiwa muZimbabwe munodinobatwa. uyu Changamire ndanichiti kana mamugamuchiro taunze mombe 7 hapana kwaanoenda asoda atokudza ndoshanda naye unyora afidhavhiti wondipa ndochengeta rekuti unozwa amugurisa atinotonge nyaya kuti tinotora zvekutova hatitonge tichifilomwa kuti amapudzi teresai mukapuwe ng'ombe dzenyu 7 avo vari kumbotsvaka zvekuti dzikwane zvidziyo musaramwe zvidziyo nyaya yamudarira mamambo munopuwe mari yacho yeng'ombe 7 muchiti bhalansi yangu inouya rini totaurirana navo mudare munomu mabazwa kani. Alright. Tochidzoke kuna Mutasa. Mungatipe zuva here kana muzotipa ngoti mwambotaure zvekuti ano zvitoriko. Mungatipe zuva here rekuzodzoka ayaenda nezuva. Kana mumboda kupangana nehama dzenyu. inini Changamire ndio anga akundipe chifambiso ado kudzotsera zvechifambiso changu. Mbomira izve amapudzi tinenge tichizozwa. Pamusoro Changamire. Seku ungadzwana ndaitawo ekwana 5 sezvo zvanzidza ukwana 7 ndakwenda kunodetsera washoma ndinowa ndokuzivisai kupera muAugust. Unofunga tikaite date zvinganaka kuti saka musi wa 31 August tosangana panapa. Mazwa amapudzi. inini ndaida kudai baba ushu yamanga makachengeta ngeuyo maoko Machangamire muchitsvaga imwe yacho 31 uchiya uchizadzikisa mari yaichengetwa Changamire ava vanozoshandisa pamhero tinopaona zviri kwaari ndovabatsira Hapana chakashata. Tinouya tichichengetesa kunonenge mhuripo yacho. Musi wa 31 yakwana wozodanwa. Ora muchidzwa tiripo. Saka tosangana musi wa 31 August. 31 August. yanoda kuya nechinhu musi wamadokuya Chero madekuya pakadaro. Pakati 31 ndo date remunozoya amapudzi. Alright. Mari yangu yekufambisa Changamire. mari imari $20.
kufamba kwese twasaka chilipana Kufamba kwacho kwapera. Kufamba kwacho kwapera. asi yangu ndambofamba idini asi tandipaba panozika mudare unorifanda ndiani kurifanda unonga kuti pazi ini ndabhadhara avanobhadhara saka unorifanda omwe ndiani ini ndinofamba kwangu ndiwanoripa Chamapudzi unoti tasvika kumucheto. Mozotaura maexpenses. tasvika kumapeto aruzvizivisai Imi tinotofanira kuzviziya. ndakwizana mai neyangu endabva ndakwizana mai kweko neyangu endabva kubhoda Imari $30 Borders. nosenzere kubhoda kusa border post yokufox vachipanda saka wari $130 nana mutasa yetransport inosanganisira namai naiwo Asi kana makwatse those, when you come again, don't expect to not one other no. ivo ndo akanditurika mudare shakaro Nyaya zhinji dzinopinda munesanganiso. Nyaya inozobuda maexpenses emunhu. Tikati pafambe munhu oti ndautode mari, pafambe munhu ndautode mari, tingaende pine mutemo wekosi. Tapota sina kwagadzirawo zvanhasi vaakutaura expenses. I know moto wamapudzi malisti yenyu yemakosti tozongoipanja kawanda zvakanaka mai saka simuka hii ndiona namusa 31 zvakanaka